Dauti utiudze kuti waenda paconduct yani izvizvi apa saka iwo uri kuti uri kutora vhidhiyo ndikutora vhidhiyo ndichienda paconduct ndiamboseka ndimbotanga ndaisecha inechi secha like so on iconduct yakanzi mama 0783 0783591559 ndo namba dzamama idzi recent incoming call chichichichiona saka ngatichidhilita namba dzasimbo ndofungidzira kuti handina so toda kutangidza patsva kudzisevha namba idzi tobva takufonera ndika saka toda kuti simbu mble so right saka toda kuti titi 0776 futhi 73 319 mira avatanyepa 19 hanzi chifuti dzakana safe namba dzasevwa voice namongo saka takati tichifona ndichika voice call make calls with the network mogo ari kutombona namba dzangu chakwari right ukaona chi miratona usati wabva pavhidhiyo because ndichazoda kuti ndirise papage pangu ndonzi vanhu vachibvunza ndokomenda sei so ndira kukomenda one chi mujarabisa daira kai amana zviri kuitika pana vamahwani mogo vibes ari kusevha nhamba ari kuerenga macontacts ari kuerenga machats saka pachazouya yatinotiyo facebook page handitika izvo zvaenda pafacebook page manotifications commented on your photo toda so go back to Zoom. See translation. Get there so admire chichichi. Follow. Not there so. Varutara zinyadza vaita. Kaziyane nawo kodai. Get this one. tinatsvaga patokomenda nditika kuti tiona kuti mogo to the world handitika saka toda kunyora toda kureplya junior chabvuta uyu totanga tailaika kudai tatareply todai so hora here junior todai so taposta hatiti sekuposta kwataita saka tida kuti tigoni kudaira vanhu vanenge vachimogovaidzespecial unondihila saka ichi chikamu ndofunga kuti chadarika ungadai kwakuri kwekuti nguva dzinoita vandiposte ndai kupostera isabhuku ake zvinezi manje ashanitende kana kuti rega rikoposta foto asi foto iri manje ndoda kuritora from WhatsApp so mira ti switch account because ndine ma accounts too at the same time pa WhatsApp one
So taswitch account. Miraita ipedze kuita zvari kuti irombo sakatitaura kuti mogo vibes anenge achitoona saka tiri kuti isusu toda kutsvaga Bright Star Media ndizvo apatanyepa alright katingosecha Bright Star Media right kana tikadai soko zvoda kuti tabudisa enlarge photo HD photo iri ndononzi group manje handisi kuda group tiri pagroup tiri pamahwani tinoti ndatofunga kuti mogwa inopedzerwa ndiye kakawina kaplasha Bright Star Media ya iri ndo chati